Tinokutambira mabuja tauya nhau dzanyasi dzomanhoko zuva ropasika rochishanu chakanaka musi wechinomwe mwedzi uno waKubvumbi. Tikuramba tichitenda chichikara nokutipa mumwe mukana pokare wekuti tirarame tichiona nyasha. Tiringe munhau dzanyasi kwedu nokwaMutoko kwai izvezvi kuna anonzi Blessing Mutize ari kuronga kugowaka bindapinda romudurikidzana wemasitoro ipo paMutoko rekai tigoona kuti zvinenge zvichitikaita sei. Kwai agoti achaitenza kuti Tokyo Mall zvekutoti wazhinji wanenge wachienda kopembera ikweyo. Tichaviringa kuti inenge yakaita sei. Kwai inenge ichibatsira kuti gutari kuti Mutoko yose ibva yabudirire kuita kupfumvura chaiko. Rekai tione kuti wachazvikona chere kana kuti zvinenge zvipera sei. Wakuru wehurumende wagoreketa kuti iwo wamisa kutekedzwa kwemari muhomwe dzomari dzomumabhengi dzaEubert Angel, ana Radland nevamwe vari kunenedzehwa panyaya iyo gold mafia. Asi chatorwadza kutoti Henrietta Rushwaya pokare aribe kubatiwa kana kunzini abva andosiyiwa akadando. Ndipo munotoona kuti zvakaoma. Asi munhu wese idi anobatiwa nomutehwe mubodzi. Ipapawo chiripo pokare tichiringa hedu kutoringa kuona kutoti peno iwo wakuruwa waona kuti zviri kuramba zviwakunidzira mwoto izvozvo firimu roAl Jazeera rogold mafia zvokutoti wabva watofunga kutoti zviri nani tinyepe vanhu kuti tamisa kutekedzwa kwemari kovanhuwa, asi paribe chinoburika. Ipapa vanhuwa vanotekedza mari iri musvo, iri mari chaiyo yopepa hwii yomumabhengi. Saka kuramba kureka wenyu kutekedza mari munoreka, asi mari dzavo vanoramba vachindoita zvinoratidza pachena kutoti pakaita kunyangara. Apa tikafunga pokare Henrietta paabatiwa nobhegi paye panhandare yendege agoti bhegi njacheba, asi ndiye abatiwa naro pokare akabva azonzi nodare rodzimhosva anga aribe mhosva nokuti paribe umbowo hwekuti ndiye ano nyaya inomutsitsirira. Ndipo munotoona kutoti mitemo iyi inoseenzesiwa zvinhu zvakanaka kune munhu wese. Wozeki kwai wapuwa mabhiriyoni wemari yomunyika anosvita 77 billion Zimbabwe dollars pachirungu. Ipapa rekai tione kuti wachaitikaidza sei mari iyi, nokuti kwai ndiyo mari yakaringana nosarudzo kureketa kugore rino. Rekai tirambe takaisa dziso ipapo tichindoona kuti zvii zvinenge zvichiitika. Kwai muroyi anoramba andorimo mune zvinenge zvichireketika kuti mari iyi yagoseenzesiwei. Ticharamba takaringa. Zvawadza paburika nyaya kudaro paramende kuti wapwere munyika medu muno wanosvika 800 chaiwo 700 pachirungu. Kwai wakabatiwa wakapona nomimba. Ipapa zvakaita kuoma chaizvo. Wapwerewa kwai wanosvika 800 wapwerewa nomakore anobvira pa10 kuenda pa14. Paribe chizvinu ukaona pakadandika wobva waziva kuti zvaita kunyangarirwa chaiko. Rekai tirambe takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Tinenge tichindokunyepai. Kubatiwa nomhosva kwafadzai mahere izvezvi kwaramba kuchindoendesa nyaya iyi kuti itikaire pasi rese zvokutoti wosangano roAmnesty International wagotoreketa kutoti zvisvinu vari kuzvida zviri kureketekazvo, asi chokuita ndo pasina nokuti muoko hurumendewa ndo vanenge vachiziva hawo zvavari kuita. Rekai tirambe takaringa. Hurumende yagoti iyo izvezvi kwai yakwanisa kuringa nokumema nokuzuzuna vanhu vanoita zviuru 120 munyika mese, wanga wari rwehondo, ana mukoma pokare nana chimbwido nana muJiba wese waiita kubatsiridza hondo kuti itsviriridze zvisvinu. Kwai vanhuwa vari kuona kupuwa mari
iyo pamwedzi nopamwedzi. Hwendo huno wachapuwa baya inondouya yakanzi injako yese kabodzi, asi wachapuwa mari inenge ichiuya pamwedzi nopamwedzi kuti zviite zvakanaka. Rekai tirambe takaringa heno kuti izvezvi waribe kumboita zvohondozvi mbanani chokwadi. Rekai tirambe takandoringa hedu, asi zviri kuratidza kuti sarudzo ndo dzaamumhera chaimo chaimo dzasvika. Mapfuta opeturu kureketa kuno kwayakwidziwa yakutenga peturu iri mari yekuAmerica $1 ribodzi no$60 ribodzi omasendi $1.61 pachirungu. Kana iri mari yomunyika kwai churu chibodzi no$522 nomasendi $46 $1,522.76 pachirungu mari yomunyika. Kana riri dhiziri kwai mari yomunyika unobhadhara churu chibodzi no$543 aino masendi $50 $1,546.59 pachirungu mari yomunyika. Kana ari madhora okuAmerica $1 ribodzi nomasendi $60 anoina $1.64 pachirungu ndiyo mari yaunobhadhara kana zviri zvomari yomunyika. Tiringe kuona ipapa tiri kuhwadziwa kuti kwai kuno vanhu wanoita wapfumbamwe wapfa mutsaona yaitika mheramo mvumamu. Zvakaita kuoma chaiko. Ipapa kwai paita kukubana kombi nochibhazi chinogara vanhu 20 ndipo unotoona kutoti paribe chisvinu chaiko. Ipapa kana zvadare wobva waziva kuti pakaita kunyangara chaiko. Iwo wakuwara ipapa kwai wanosvika 30 nomubodzi 31 pachirungu. Tiri kuramba chindoti mweya wapfa dai yazorora murugare. Nyasi mutambo webhora kepekepe yaja Rhinos no2 FC Platinum ikagoja Bulawayo Chiefs no2 kukabodzi. Green Fuel ikajiwa unomanika Diamonds no2 kukabodzi. Chicken Inn noBoso dzandolingana dzikasikidzana paribe agwedza. Ipapa Ngezi Platinum yaita 3 Herendhouse ikaita otowayo 3. Mangwana chaiye wari kutamba pokare mutambo wariwewo Hwange noShisham kuLuveve. ZPC Kariba noTriangle zvichatambawo kunational sports musosondo. Ipapawo Dynamo Dimbare ichatambawo pokare muso muvhuro ichitamba noCranborne iko kugomba kunational sports stadium. Tinoda zokunyepai kuti vanenge wazvikunda chere kana kuti zvinenge zviri kutekera sei. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Wanoita zvokupikisa muHurumende wariwo nyika yeSouth Africa wari vanhu vobatoro DA kwai wagotoreketaiwo kutoti tiri kushaya kutoti ANC ikapinda yakabatana kutonga kwainoda kuita noEFF zvino hazvaita kunyangaritsa nyika nekuti nyika inobva yaita kuparara chaiko kutosiya yakunge isiri nyika. Rekai tione kuti zvichapera sei ipapa. Kwai South Africa yajiwa nonyaya yakagokumbira UAE kuti iite basa rokubenhutsa wanaguputa waye kwaari kudiwa kuSouth Africa wachinzi kwai wagomora dzimotika nomari. Rekai tione ipapa kuti zvichapera sei nokutoti paribe chisvinu. Peno wakaitawo zvisvinu peno tingandosvika mangwana heno. Tinoramba takandoringa ipapo kuti zvinotekaira sei. Dare rodzimhosva romasoja kuDRC kwai ragotoreketa iro kuti kuno vanhu wakabatiwa nomhosva yokunzi kwai ndo wakagoponda mumiriri wenyikayo Matariana kuDRC ko mugore 2021 watopuwa warumewa kugara mujere kweupenyu hwese. Kuwaijipita izvezvi kwai hurumende ikweyo iri kuda kutengesa makambani aya anoita 32
kuti ikone kugobatsiridza upfumi hwayo hwaakugwadama chaiko. Rekai tione kuti wachazviita sei ipapa. Tinoramba takandolinga tichizokunyepai. KuIsraeri kwatanda kukubiwa vanhu vokuPalestine vari kuita zvokunamata ikweyo. Heno mabiya angu zvakaita kunyangara chaiko, kunyangara. Rekai tione kuti zvinopera sei. Asi tiri ipapo zvedu mabuja. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau. Toboyana musi womuvhuro.